makadi mhuri yeZimbabwe kwese kwamungadai muri. Kusangana zvekare kwatiri kuita pano pandinokupai nhau dzakasiyana siyana dziri kuitika makona mana ese enyika. Usaskipa kana video rinosati rapera nekuti pano ndinokupai nhau dzakawanda pavidhio rimwe chete kuitira kuti muwane maupdates akawanda, saka ukaskipa unorasikirwa nedzimwe news dzakakukoshera kuti udzinzwe. Pane murume aibatsira vanhu nenzira dzechivanhu iri n'anga anozikanwa nezita rekuti Tateguru Chuma, uyo akanyora mudziva rekuchitungwiza aenda kunobatsira vanhu ikoko vaaiti vane mashave emanjuzu. Akaenda achinovabatsira ndokubva mashave aya avakurira kusvika ivo vanyudzwa. Akaenda ikoko achinovabatsira, shave riya ndokubva rabuda rikamukurira, ramukurira ndokubva ramunyudza zvekutora chinguva chakati rebei kwemaawa akati wandei ari pasi pemvura, zvekuti shamwari dzake kana kuti vaanoshandidzana navo vakambozama kumutsvaka pasi pemvura vakamushayiwa kusvika vazofonera mapurisa kuti auye azomubatsira. Mapurisa akauya zveshuwa kuzovabatsira kusvika vamutsvaka vakamuwana ari pasi pemvura. Murume uyu zita rake chairo repakuberekwa riri pachitupa anonzi Decide Mhaka. Decide Mhaka akanyura mumvura kuchitungwiza ndokubva ashayika. Aine vanhu vaangaenda navo achinovabatsira achiti vane matare kana kuti vane mhepo dzemanjuzu idzo dzaaida kuzonobvisa ikoko, saka njuzu idzi dzakazomukurira kusvika iye afa. Tinoti rest in peace kuna Decide uyo akashayika nenzira yekutorwa nenjuzu aenda achida kunobatsira vakanga vakaremerwa. Aiwa, zvinowanikwa. Kune murume akawanikwa akafa kuChinhoyi. Vanoziva kuChinhoyi pane nzvimbo inonzi kumatura, kune mamaini ariko. Murume uyu ainzi aitengesa goridhe, aive gold buyer, saka akafonerwa nevamwewo vaaifungidzira kuti makastoma ake ndokubva aenda ikoko. Akaenda achiti makastoma, haana kuziva kuti vanhu ava vari kutoda kumuuraya, vari kutoda kumubira, vari kutoda kumurobha. Ndofunga vakaona kuti zvavaida kwaari panguva iyoyo anga asina, saka vanonzi pavakamuuraya vakabva vamudhamba vakamusiya ikoko kusango, ndokuenda kumba kwake vakanotsvaka zvavakatsvaka kusvika vazotuta midziyo yese yanga iri mumba make vakaenda nayo. Kutaura kuno varume ava havasati vabatwa, vachiri kutsvakwa nemapurisa. Tinoziva kuti mapurisa emuZimbabwe anorigona basa iri zvokuti vachabatwa pa anytime. Aiwa, regai tiisire nyaya iyi kumaoko emapurisa vaite basa ravo. Ndinoti zorora murugare, hama yedu yakatisiya nenzira isina kunaka, iri nzira yekuurayiwa. Aiwa, zvinorwadza kune hama dzashayikirwa. Ngatichemei tine tariro, inzira yaMwari, kutongawo kwaMwari. Kana Mwari vatonga hapana angazvimise. KuSouth Africa munzvimbo yeDurban kuna amai vakarova mwana anga ari grade 2 kusvika afa nenyaya yekuti vaiti akanga afoira kuchikoro. Mutemo muSouth Africa kana zvikoro zvikavharwa, mubereki unouya kuchikoro kuzotora maresults emwana kana kuti report yemwana. Zvino semazuva ese zvikoro zvakavharwa, ndokubva amai vaenda kunotora report yemwana wavo, ndokusvika kuona maresults asina kunangana nezvavaifungidzira kuti zvinofana kunge zvakaitwa nemwana wavo. Kusvika pakutsamwa ndokubva varova mwana vachiti wafoira sei kusvika mwana afa. Kutaura kuno vari mumaoko emapurisa vakasungirwa nyaya yekuti vakarova mwana kusvika ashayika, vachimurovera kuti mwana anga afoira. Zvakaoma, zvinorwadza. Vabereki ngatidzidzei kuzvidzora kana tichinge tatsamwa. Ungatsamwe zvekusvika pakurova mwana kusvika afa, anenge anyanya kutadzei. Kufoira kuriko, munhu wese, hatina kunzi vanhu vese kana taenda kuchikoro tinofana kunopasa. Kune vanopasa, kune vanofoirawo, zviriko, but iwo kana wogumbuka zvekusvika pakurova mwana, aiwa, zvakaoma. Ko mwoyo wako izvezvi unenge uri pai? Ko vamwewo vabereki vanonzwawo sei vachiona uchiranga mwana zvekusvikapa? Ko vasina kupiwawo mbereko naMwari vachiona iwewe uchiranga mwana zvekusvika pakuuraya, ivo vanonzwawo sei kwavari? Vachiri chinhu chavari kushuwira kuti dai Mwari mandipawo mwana, iwe wotoitawo kuuraya nekurova uchiti wafoirirei. Hei, zvakaoma. Ndidzo nhau dzanga ndakakubatirai muzuva ranhasi. Kana wanga usati wasubscribe, chibva wangosubscribe kuitira kuti patinoposta zvekare uve munhu wekutanga kusangana nevidhio redu. Usasaririre, ugare uri up to date nezvinenge zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Mova nezuva rakanaka. Bye bye.